kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera panapa paHadzirare, uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Sahatirare andiregere kuzivisai manews updates ezvinhu zvangotsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Malikes enyu akatikoshera zvikuru. Vadikani, tine kachallenge kamwe katiri kusangana nako pano paHadzirare 263 patinenge tichiuya nemanews updates aya. Pane vamwe vanozouya vachiti Hadzirare video ndakariona. Tenge tichiitira vamwewo vanenge vasati vaona update iyoyo, saka tichibatanidza manews updates achona akati wandei pasame video. Tenge tichibatsira iwewe nevamwe avo vanenge vasati vaona manews updates ayaya. Saka ndichizomabatanidza kuti kana usina kuona update yekuta, kana wakaona first update yaye yechituwo unenge usina kuiona, saka ndichiuya nawo akawanda vadikani. Rudo rwenyu rwakatikoshera, rudo rwenyu runotisvitsa kure. Rambai muchipa support siya munopa pano paHadzirare 263. Vadikani, first update ka short clip video nchakablaya ende nchakablaya zvekuti azvinyanyooneka nekuti YouTube haibvumire zvinhu zvinonyadzisira pasocial media. Ivideo remuroyi abatwa makuseni kwa mutoko ende uyu muroyi wechokwadi. Vazhinji vanoti Hadzirare, ndakauya nevideo remuroyi abatwa, vanoti Hadzirare hakuna muroyi anobatwa akapfeka, uyu abatwa ari musvo. So zvanda kuita, ndichaisa WhatsApp channel link mucomment section, ende WhatsApp channel link, WhatsApp channel yedu yaHadzirare unozobatsirika nituma updates. Ka video aka ka short clip video sikada kuti unokaonera ku WhatsApp channel ende ndichatsudzura nyaya dzese. Ndatimboonei asi ndakakablaya. Ndatinzoi. Uyo muroyi pamutoko live and direct pamutoko kuma news stands. Muroyi uyo pamutoko uyo adona game. Next update. Ivideo raVice President vemuno munyika yedu yeZimbabwe pamashoko avakataura. Nyaya idzi handiwedzeredze kana kutapudza, ndinouya nadzo sezvadziri nyaya idzidzi. Handidi kubata panyaya idzidzi. Ndatinzwe. Ndokuuya neka C zvikanzi regai mukomana ambopinda achipinda kupi kwake ndiko kunofudza mbudzi. Kwake ndiko kunofudza mbudzi. Kana wafunga kuita politics wojoinana nevamwe kwete kuita mbimbindoga, hakuna kwaunosvika. Kuti izvi zvifambe, the prophets of doom must now come to reality. Vombomira kunyora nhema dzavo dzavanenge vachingopaka musocial media. Imi naro hanzi wambozvinzwa, waona? Nai, maona mastori mangani asina kuitika. Topa matitle deeds nekupedza dambudziko rema land barons. Kuti wangoona ipo pano pa ground, hauchambona kuti ground rebhora wakutopega mastands. Kwete, muno mune mutemo munyika ndo watinofana kuteera. Izvi zvichaitwa zvandiri kutaura pano, hatisi kutaura ngano kana nyambo. Nguva yekutaura ngano yanana dzepfunde pavepo yakapera. Zvatiri kutaura pano ndo zvinoitwa. Ukabuda muklasi uine A++ yekugona kutaura chirungu, chirungu chinosimudza chidhina chichivaka imba. Hachivake. Chirungu hachiende kunorima. Chirungu hachiende kunoveza mapuranga miti kuvaka kuti ugadzire chair iyo. Saka tiri kuti auyo nyangwe mwana kana akatadza academic asi Mwari akampa maoko, handiti vakati ayewa zviri nani hazvo
imbwa idzi dziuye dzizotitonga pane kuti tiziye nenzara. Maziva rungano rwemajuta vakuti kuna Mozisi zvikanzi zviri nani dai uko tairohwa nechamboko taiwana chikafu. Vakangamwa nekuti kugedegedza nekuchema hakuzoperi. MuBhaibheri tinopuhwa muenzaniso waAbhurahamu naRazaro. Handiti Razaro aitambura hake achiuya achinhonga pamafufu, uyo mupfumi achiti haiwa hauna basa. Asi akazoti wafa Mwari akamuchengetedza. Uya ndokukandwa mugehena remoto. Gehena ratinotaura nderekuti vauyi vakauya muno muchitsuwa cheZimbabwe vakagara madzitateguru edu matunduru. Next update ividhiyo remurume abvunzwa kunzi iwewe Vision 2030 view yako unoipawo sei paVision 2030. Dakuti munzwe mupinduro waita, muonero waari kuzviita. Vadikani iri sahatsi rare ndaenda, muve nenguva yakanaka. Much love. Comrade, please, before Ngahame, can you tell us your views about Vision 2030? Thank you so much, my brother. You see, that's not the conversation of the day. We can't be talking about Vision 2030. Vision 2030 is like a man forcing himself to a lady. You see, if relationship, that's it. If you force yourself in a lady, that's rape. So Zanu-PF, what it's trying to do is to rape us. It cannot force a relationship with us. Zanu-PF has no relationship with the people. People have a solid relationship with President Chamisa. They have a strong social contract with this President Chamisa because they found the President Chamisa with qualities and capabilities to change and transform their lives. So we can't subscribe to the views and agendas of Zanu-PF. That's nonsense. That's we as young people are not focused on that agenda. Our focus is to make sure that how do we mobilize and organize our people in each and every corner of the street here in Bulawayo, so that they are able to articulate their cross-cutting issues, problems which they are facing in Bulawayo, which is unemployment, which is inaccessible education, which is a bad economic state in this province. Those are the conversations that we are having. We cannot be pushed into Zanu-PF games to talk about Vision 2030. You see, people are genuinely waiting for the conversation amongst political players on how to better the lives of people in Zarabani, Bindura, Makokoba, Sizinda, every corner of Zimbabwe. That's the conversation that we must be having. So that how do we come up with electoral reforms that will bring back credible, free and fair elections, that will also bring back to a people's government, a people's president. That's the conversation that we must be having. The 23rd of 2023 August, 2000 elections. That's the conversation that we need to be an honest country, and we are honest young people. We have taken it upon ourselves, and for the purposes of advice, Zanu-PF must not provoke us. It doesn't take us minutes to organize this country. Every young people in this country, it doesn't take us minutes to organize them, so that we use streets as the point of entry. But we are law-abiding citizens. We believe in peace as a point of entry in terms of addressing our cross-cutting issues. What we are expecting from the ruling elite is how do you address the energy crisis, which was brought by them when they gave witness value tenders and they ate with their girlfriends, etc. The conversation was how do we deal with the crisis of water here in Bulawayo? How do we deal with unemployment rate in Zimbabwe? How do we deal with all over that are roaming around across the country, drug and substance abuse? Those are conversations that we are trying to cross-pollinate. As some people can't be talking about Vision 2030 of a term that doesn't exist. Mnangagwa was not voted for by the people. The people fell in love with President Chamisa. They fall into a relationship with President Chamisa. That is the people's president. Until then, we'll wait and organize and mobilize towards that vision and that goal, so that we change the lives of the people once and for all. And that's the desire of everyone. That's the desire of young people in this country. So we can't be talking about 2030. I mean, my brother, I'm coming from a serious program here where we're celebrating the birthday of President. There's some people in Bulawayo. I can't be found commenting about 2030. That's bullshit. That's nonsense. It's not our language. Our language is how to better the lives of young people in Bulawayo. How to secure the future
opportunities of young people here in Bulawayo and in Zimbabwe. So that's the program of action that we're having, not this nonsense. Vision 2030. It's their conversation and their girlfriends in the comfort of their homes. You see, it's not our conversation. So thank you so much. Thank you, Comrade Chris.